Slim Ghetto Entertainment. Bakuda Show, Yosemi. Representing 2021, Yosemi Atutangama 1, Slim Ghetto. Batidza Zino. Yosemi. Sure. Any Born of Style, Yosemi 2021. At this time isu atina paini tiri mudenga kuyita sanka plaini daka taura no paino gaini dativa uze bochu adishanse chochu no bata kusiya wapuda mutoto aiwanasi andina feka soto bauze tono budira kuchekuto bauze baba chaina ndishingo laina masaka hembe vachato aina vachazoshezera kuti ndiri kufaina nene ndatosvika vakani vona vari kupatika meno varguseka inotofuti anskumantika anskutankaini vausendo manyaini vakani vona vari kupatika meno varguseka ameno imbatya dzandakapfeka vauzenda nenge andateka ndakazvitangaini makusensen vakandivona ndakarova zvimachenchen vakugairani Michael Jackson nenge ndasvika zvangu nditori muaction ndateche shevona matsaka kuzvita neswaga seeni paraga vachatondetsvaga ndavharira musaka ameno igogwagwa zvichagumira zvakandona vari kupatika meno vari kuseka ivachofuta ndisikubatika andikutankaine vauzendiwaseda tivakandona vari kupatika meno vari kuseka ivachofuta ndisikutangika kubatika ameno kwazvichagumira vauzekisa ndisikubatanitsa kubvira paya pana sekuruwitsa vakaunanga maindichiritsa akaita kutubatanitsa pari padiketi vamwe vaikaya kuti ini handiketi nasi uno aangu masproketi ndaenda mberi vachati mwenda mberi asi vakandona vari kukwatika vachiseka ini wacho kuti hasikubatika ndinono vacho ndoita kumhanya navo vaudze slim dog kuti vatungisa moto tinobatedza meno ikoko vari kuda kutirambidza asi tongoti give thanks antocha ini munhu vacho pachastatawa kana ndauya ini ndinokumhanya kana sairariya nekudikanya pachasvika kuti ini ndakanyanya ndabatidza moto vakandona vari kubatika meno vari kuseka ini wacho kuti hasikubatika andikutangaini vauze babashaleini kuti ini vari kubatika meno vari kuseka ini wacho ndisikutangika kubatika ndaenda ndenge ndaenda mberi anytime Yosemi 2021 representing Bakuda Show up to the time we not down like mine Yosemi no pain no gain just like after pain Yosemi kill respect. Hello.